Nhai baba, muri kumbona zera ratava here nababa McDonald? Takamirira ani kuti achauya achizotaura. Vari kumashure kwatiri baba vanofanira kutodzidza mukati mezvatakadzidza isusu. Saka tinofanira kutoti titopa vanhu. Ndosaka ndakataura inini kuti dai izwi madzibaba ratodzoka kababaka richitotaura iro kuti taakugona kushandisa mafoni nekuti taakutaurirana mafoni. Hatisi kuisa mhari dzodziya dzinobva dzatonzi tati mweya mutsvene wakati ayo. Dai vachinyatsoteerera mazwa atinotaura madzibaba. Mazwa atinotaura isusu anodzidza nyama yemunhu. Kuti kana wakuzoenda kumasowe unofanira kuenda uri munhu akaita sei, kana uchienda kumasowe unofanira kunge uri munhu akaita sei kuti zvekumasowe zvizonyatsonopinda, zvinozotaurwa vanhu vari pazambara zvizonyatsopinda mauri. Ndonyaya dzatinowa tichitaura dzedza vanobati baba Hermish makutaura pafoni makupaidza papafoni zvarasika. Mumubvunza kuti zvarasika ndezvipi? Because kutaura kwandiri kuita nemi uku baba mukapfudza mazwi wayaya baba McDonald yatoita semharidzo, but ndiri kutaura nemi chete tiri vaviri kuti baba munoziva kuti hatina mumwe watakamirira. Ndiani mumwe watakamirira? Inini baba ndakadzidza chinamato kunana baba Asandaza nababa Israel nababa Edward, baba Lawrence, baba Katsiru, ndakadzidza chinamato kwavari ivavo madzibaba. Vamwe vese vari kutaura ava aiwa ritori zera rangu, saka handinganyanya kuti stereki ndadzidza kwavari stereki, aiwa ritori zera rangu. Imimi mutori muzera rangu. Baba Nhingikinava vanonzi baba Ecos vatori muzera mangu, saka mazwa baba Ecos mazwa angu, mazwa angu mazwa baba Ecos. Tichitofamba tichidaro, saka tisu generation iripo pari zvinezvi, tisu vakomana vachona varipo pari zvinezvi, tisu vachona tiri kufanira kutotaura pari zvinezvi, inguva yedu madzibaba. Saka hapana munhu anofanira kumira pamberi pedu achitimisa kutaura kana kutirambidza kutaura muono wedu pakati pekunamata watinoga tichidzidzisa vatendi kuti nhaye vatendi tinofanira kunamata sei tichiteera senzira yaMwari. Because chokwadi madzibaba da kutauraika nyaya yamaisa iyo idi baba ndiyo nhau yandakaisa pamashure panezurapo ndichiti ruvengo rwanyanya. Ndikati chinonzi rudo chinhu chekuzvarwa nacho. Ruvengo itsika yekudzidzira inotoitwa nemunhu madzibaba. Vanhu vakanganwa madzibaba kuti vakavingei kumasowe. Izvozvi zvazara madzibaba ndezvongoti munhu anongoudza mupostori ane motokari kuti uri kusungwa pfuma yako, uri kusungwa upenyu hwako. Munhu iyeye kuti asvike pakuita motokari baba McDonald, kuti munhu iyeye asvike pakuita motokari, vanhu havazive kuti pakanga panamatwa zvakadii, pakanga paitwa sei, but anozongopedzera ngoti zvoni uchasungwa. Tina vakomana baba pana so babaka pane avo vari kurasika baba. Hamene kuti nyaya idzodzi dzemari here dzavapinda kana kuda kubhadharisa kwavapinda kwokuti vanonga vachingoudza munhu wese kuti wakasungwa naningi wakasungwa naningi. Zvinopa kuti vanonga vachisekwa nemweya mumusha mevanhu, nekuti kana munhu aenda pamuprofiti mweya wakagara pamunhu unongoenda baba, unotya, unovhunduka kuti panapa ndaakudzingwa panga ndakagara. But wobva wasvika utonzwa muprofita kutorasika zvake baba akutoenda nenyaya uko kuti no wakasungwa naningi wakasungwa. Hatisi kuti vaprofita havaite madhaifero, havasunge havaite se vanoita madzaba, but chinhu chaakuitika ndechekuti tapfekwa nemweya wokuvenganisa vanhu, wekuvenganisa vanhu. Ende muri kuona kuti vanhu havachanyanyoitirwa zambuko, vanhu havachanyanyobatsirwa sei. Muri kuona panyaya yakuitika baba McDonald, vakomana vakudai so unobva uko uchinamatira munhu madzibaba, muchifamba mastages nemastages ekumunamatira munhu uya matambudziko ake mune zvaikonzera kuti atambudzike, kuti awane basa, kuti akwanise kusimudzirwa pabasa, kuti akwanise kupiwa chikwereti kubhengi chekutenga imba kana chekuvaka imba kana chekutenga motokari. Baba paanozongonzi nemweya siya basa wasarwa nemwedzi mitatu kuti upinde kana kuti mupfuma yako kana kuti mutenda rekuti uite mari, chisiya basa waraiti iweyo. Anosiya basa nhasi baba, kungosiya basa kwaaita apa akugadzira kuti mari dzaanobhadharwa kubasa kwake dzibude. Panouya one profit madzibaba anosvika achiti baba kurasikirwa kwaitwa nebasa uko muprofiti ninga akusunga, zvinondanzi naMwari ndinamate kuti mari dzako dzibude utange kuita basa rako remaoko. Munhu anobva adzimwa mupfungwa umu zvese zvakanamatwa zvese nezvese zvawainamata kuti asvike ipapa pamudyandigera apa baba.
anovenga muprofiti baba akanamata naye kwenguva refu yese baba kuti asvike apa obva angotarisa uya mhanya achingotaura kuti right amazuva akwe baba ekukomborerwa basa rakure maoko ndakomborera. Ndokwagarira vaprofiti vazhinji, kunogonekwa nemuprofiti wese. Ini ndokugona, imi muri muprofiti munokugona ikoko, kungomirira kuti baba Tonda vari kushandirwa nababa Peter. Saka baba Tonda zvavari kushandirwa nababa Peter, baba Tonda vakuda kusvika pakugohwesa manje gobhora. Ndobva nangosvika mazuva ano vanati baba mwedzi mitanhatu ndanzetsanya pane chauri kuitirwa nengirozi. Baba Tonde vaya vanobva vakanganwa zvavakaitirwa nababa Peter nguva yese. Vakuona kunge baba Peter vakaita 3 years navo pasina chaitika, baba Tonde vaita shamiso. Chigepi ichocho kana chigemu ichocho baba chazara masangano. Munhu anongosvika achiparadza sangano remunhu baba, anongosvika anoziva kuti kuna nhengi uya akuda kurova mugodhi wemari chaiyo. Saka anditoda kuti anditengere mota kana kuti andiitire something. Zvabva zvaitwa. Ndo nyaya yakaurayisa masimba ibaba ita kunge covid. Isiri covid yakaurayisa masimba ibaba. Mabudiro ari kuita nyaya dzachona musangano rababa amasimba nderekuti muprofiti aishandira munhu kwenguva yakati rebei. Muprofiti aishandira munhu kwenguva yakati rebei. Zvinenge zviri kuzonziwo munhu uya akazobva azongonzi gobhora nababa amasimba one time kokupedzisira boom. Uye ndobva atotengera baba amasimba motokari achitenda. Ishasha manje yakanyatsoona kwainga yabva manje nemunhu kwenguva refu achinamatira munhu achiona kuti munhu ndakamuyambutsa ndanga akutogoheza. Apa ndobva pangoya muprofiti bvangoti gobhora boom boom. Muprofiti uyu ndobva atendwa, uyu haana kutendwa. Vanhu ndobva vatoisirana poison kuurayirana vanhu. Ndo patinoti sangano redu iri baba reJohani Masowe rine udofu madzavo. Idzodzo nyaya idzodzo ndo dzatiri kuti ngatidzifumurei. Hadzisi nyaya dzekuti tinomira nadzo pazambara tichidzitaura, totodzitaura pafoni dzifambe. Nyaya dzerudzi idzodzo ngatidzifumurei, tiri kudziziva nyaya idzodzo, tiri kudziziva. Vanhu vari kunonga vachingotaura kuti nhinga achanhengekina achawa, nhinga achawa. Ndine imwe mhuri baba Soga yatakanamata nayo kwenguva refu baba. Madzimai nemadzimai vachiwirirana baba, takaitirana zvinhu zvakawanda nemhuri iyoyo baba, kusvika mhuri iyoyo baba yane zvinhu zvinobatika, musha kwete mumwe chete baba, motokari kwete imwe chete baba, mabasa kwete mamwe chete baba. Madzi baba, wandei ndakangoonekwawo zvangu mhuri iyoyo haringanyonyoitaura kuti audio inogona kufamba yozorasikane pamwe. Wandei baba ndakangoonekwawo zvangu baba ndiri mudziyo mhuri iyoyo. Baba pakataurwa zvakaomarara baba. Zvakanzi zvinhu izvozvo kana zvaakuzopunzika, zvaakuzorasika, vaakuya kwatiri, isusu tichavarambira. Vari kuenda kuvaprofiti kuti vakagumburisana navo. Zvinopwa zvese zvichapwa zvinhu izvozvizvi. Vakuru vemadhaifero. Wazoshamisika kuti komunhu uyu unoziva here kuti ndine 15 good years naye. Munhu iyeyu pa 15 good years naye pamwe aitogara mu1 room. Izvozvi zvaakugara mu15 rooms, ane motokari, ane nezvese. Ndopawo kuchiona kuipa kwangu. Zvino mweya wokuvenganisa wamataura uyo baba wamataura kuti muprofiti haikona kutaura nevadare kana nevapostori kuti muprofiti nhinga akaipa. Hongu arigona